ndiri musikana wane makore 23 ekuberekwa. Ini ndakakura ndichibatwa chibharo nasekuru hanzvadzi yamai vangu. Vakatanga kundibata chibharo ndichiri grade 5 because ndaigara navo. Zvimwe zvese he was good. Vaindibata bho zvekuti munhu akasvika aisamboona musiyano wevana vavo neni. But the only problem sekuru vaindiita mukadzi kubva ndiri mwana mudiki. Kubva zvavakatanga tsika iyi, vakabva vanditi usaudze munhu, ukazvitaura ndinokuuraya, and for sure handina wandakaudzawo zveshuwa. Ndakazoti after 3 months dzekurarwa neni nasekuru ndiri grade 5, ndakatanga kunhuhwa kunhengo yangu, uye weti yanga yakungobuda yega. Ambuya vakazviona, vakandideedza ndokunditarisa, ndokuona ndakasakara nekukuvara, and ndanda kutoora. Sekuru ndobva vanditi, chero ukabvunzwa kuti wakaita sei, unongoti ndakabatwa nemunhu wandisingazivi. Ndakaendeswa kukliniki ndikanorapwa. Ndakagara mukliniki zve2 months ndichingorapwa because ndandakakuvara kusvika mukati chaimo. Ndakazopora ndikadzokera kumba, but ndiri kuchipatara ndandatobatwa HIV. Kubva ipapo ndakatanga kumwa mapills, but sekuru didn't want anyone to know about this because vaitya kuzofungirwa. Ndakagara kusvika form 3. Ndini ndaiva mudiki pamba pasekuru. Vana vavo 3 boys vanga vatopedza chikoro, but vaigara pamba ipapo. Ndakati ndava form 3, ndakabatwa nemweya wokuvenga sekuru vangu zvekusvika pakufunga kuvaisira poison, but umwe mwoyo wangu wairamba. Kusvika ndazofunga zano rekutamba nevanakomana vavo, matambiro asina kunaka. Ndakatanga kuaktira vakomana vaye, tichitamba chikudo every time patinenge tiri tega, kusvika tazorara tese. Ndakarara nevakomana ava vese vari 3. Izvi zvinhu zvakaitika kubva ndiri form 3 kusvika ndapedza form 6. Vese vasina kumboziva kuti ndaivachinjanisa ndichibva ndava paHIV yandakapiwa nababa vavo. Vakatanga kurwara one by one and they all tested positive, but pakashaya akakwanisa kuexplaina kuti zvakafamba sei. Nao vaakumwa mapiritsi musha wese vari 5, and inini I'm not regretting anything. I'm feeling better nezvandakaita. Ndinganzwa ndakakanganisa here nhai vedu.